Tinoti makorokoto muri ya Zimbabwe kuna Kudakwashe Mahachi uyo akanga asina klabu kubva gorera rakapera muna September mushure mekunge aita nyaya dzake dziya dzekurova mwana here achinza kuda kumushandisa for rituals. Yes, welcome back to Zimspews muri ya Zimbabwe. Today is Saturday Sport. Yes, we give you all trending news in sports muri ya Zimbabwe. So today tinenye Kudakwashe Mahachi. Yes, Kudakwashe Mahachi anga asina klabu papa akadzingwa ku Orlando Pirates uko kwaiva ari sezo munozoti Kudakwashe Mahachi akanga akambotambira Orlando Pirates, Super Sports United, Golden Arrows and Mamelodi Sundowns. Yes, muri ya Zimbabwe saka tiri kuti Kudakwashe Mahachi uyo akanga adzoka muno muZimbabwe achinzi ari kumbotraina neDynamos dzimwe nguva kusvika azonzi asina club azoiwana nezuro club yacho akanzi akasainwa ne club yekuGhana izvo zvaita kuti ave the first Zimbabwean to play in Ghana. Saka makorokoto makuru kuna Kudakwashe Mahachi muri Zimbabwe. Saka arikunzi Kudakwashe Mahachi akasaina a 2-year contract in Ghana. Zvichireva izvo kuti Kudakwashe Mahachi tichange tisina iye mukati meligi redu muno muZimbabwe achange achitambira kuGhana. Izvo zvekufadza kuti aiwa mafans akudakwashe Mahachi vari kuti aiwa tanga tamusuwa mukomana ari munhandare sezvo ari kuGhana. Saka apo pakaipa majumbure Zimbabwe kwezi bhora racho handizivi kuti munenge muchiriona sei rakudakwashe Mahachi ari kuGhana. Handizivi pamwe munenge makutotsvaga zvaga mumaYouTube. Yes, saka ndozvatinge takakubatirai muri Zimbabwe. Saka nhasi tatangoi kuzokudzai kuti aiwa chikomana Kudakwashe Mahachi chiri kufara and iye tirikukudzai kuti Kudakwashe Mahachi has officially talked to the media achitenda wana another club. Avo vese vanga vaida kumusaina nevese vakambomushainira aiwa zvapera muri Zimbabwe, because takatona kuti even maclubs emuno muZimbabwe vanga vangonyarara vachitotaura kuti aiwa maya we can't sign you Kudakwashe Mahachi because of what you did. Munongoziva kama Zimbabweans we are morally, traditionally and socially trained. Yes, ndozvatinazvo nhasi muri Zimbabwe. Samazuva sendi nokuyeuchidzai kuti aiwa kamusa kanga nokusubscribe kuzimspews kotisuka tinokupai zvinenge zvichitrenda naye muri Zimbabwe. Chiva ine zora kana kamuzora nasi inonzi Saturday Sports yatina kupai pano pa Zimspews. Saka subscribe bai kuti musa jam.